toma usagara pasi. Ai basi idzi atigare pasi naise apo pakanyorwa kunzi kunzi chii papa apo pakanyorwa nezvitsvuku kunzi exit ipapa ndepe pekuti kana vakuda kubuda akaona kuda nepapo kana pakaita emergency saka ndikabuda handidonhere ndoda kubuda tosapa chinzi kuti emergency ndine emergency yacho nengoyono tidangodongora zvangu pawindo emergency ri kuti emergency kana pane zvinenge zvaitika mundege muno ndopamunobuda napo ipapo. Saka emisekuru ko asati asvika paKopacabana kupi koisusu kuenda kuPoland ndege haitokufura Copacabana kana pana Fort isitatosobva kuda kuZimbabwe kudhara sejaira makombi kai kuti anoti Copacabana Fort saka inopfuura nepai manje budzari ndosana achiti sara mpozi kaitira uri kuita ndinoda kutozivawo ka kuti ndinozodzawo vanhu kuti ndakange because munhu anondibvunza kuti iwo wakakwira ndege wakaiti ngeda kuziva ndakakwira ndege ndikaenda saka Copacabana kuri kupinda papi saka nemhaka yendege tisingamarika Copacabana aiwa hapasi pendege ndege dzinomara paairport saka ipapo kuairport kwacho vanhu vanokwira makombi toti ndege nemakombi zvinhu tu zvakasiyana ati zvese vanhu vanokwira but tiri kuti ndege inomarira paairport makombi anoenda paKopacabana pauri kutaura ipapo kana mishikashika ndokwainoenda asi kana ndege ichidawo kumhara haimhare kana inokozomarira iko paKopacabana ipo nepa inoda pakanyatsosununguka pari free kwete Copacabana kune sina zvinhu zvakafanira kuti mari ini seuri nyaya dzacho dzinonetsa because ndopaipai pekuti ndienda kudziya zvangu kuti nindarota hope ndege ichidonha ndenge ndisingachida kuenda imimva manje tibuda mutoireti imomo mukasabuda ndokurova mandimanikidza ndaida because ndine hope dzandakarota ndege ichidonha payaaandititamhara kumhara kuti kudonha ndokumhara mari ishiri renomhara iwo unonetsa ndosandachiti sara chawambonditeera chii handogona kungonozvivharira mutoiretu zvazvako zvamene unosara